Mumarriage mune tumbuyu, nhata, mune sora, mune chitse. Munochiti chiiko kwenyu chitse? Bundo. Mune bundo. That must be uprooted kana kufiritwa kuti zvife. Imagine ndine shamwari yangu inini inoramba ichiuya kumba kwangu zuva ngezuva. Inouya iri yega, mukadzi wake haipo. Kuuya kuona inini nemudzimai wangu. Ndinosununguka here kuenda kutoilet ndichimusiya akagara akati tende akati dzvoko dzvoko kudzokera mudzimai wangu? Kana kuti mudzimai wangu oita shamwari yake inogara yakauya every day ichisiya murume wayo kumba kwayo kuya kotona, unosununguka here kuenda kutoilet arundisiya ndakati dzvoko dzvoko nasahwira wake? Ndiro unopedzisira wakuda kufiritwa. Unenge wamuedzo muimba yevanhu kuita kuti vanhu vasasununguka. Ngatiite mashamwari, mhuri dzine mashamwari ekuti tinofamba tese tichifambidzana zvakanaka semhuri. That's it. Tisingaisani pamuedzo. Hande tinoona wana sahwira wedu, ndine mudzimai wangu, iye anewo mudzimai wake. Chakaipa chii? Chakaipa chii? Thank you.